Bana baba, bana mai, nyaye corona, disaster rakawira munhu wose. Saka toda kuti muzvinzwisise chero imi variko kumusha ikoko. Toda kuti muzvinzwisise kunyanya kumadzimai atakasiya. Toda kuti munzwisise kuti zvinhu zvakaora munhu wose kana nesu takavharwa kwatiri kunoko hatizokwanisa kuuya. Saka morega kufarisa semhashu inoti kana yobhururuka inoshama inopfeka yamhara. Handiti kati hatidi kuti tizowanika madzimai edu matiberekerawo maturi ikoko. Itsamba yandanyora tiri kuuya zvedu nguva ichakwana.